This is what other people are building nemari inoita 1.3 billion rand. This beautiful mall inonzi Oceans Mall iri kuDurban, 1.3 billion rand. Yet kuZimbabwe, this is what other people are building nemari inoita 1.3 billion rand. This beautiful mall inonzi Oceans Mall iri kuDurban, 1.3 billion rand. Yet kuZimbabwe, maZimbabwe ndinoona achibudisa tsinga kuti kwa he, hamudi development pagone kwatendaivo. Techikuudzai, tinozviziva zvinhu izvi, pane pachibiwa mari. Onza kuti Beitbridge border post rinonzi kwai zvese zvikuvakwa paipai zvinoworth 14 billion rand. Munota kutamba ne300 million US dollars here? 300 million. Look at this mall, Oceans Mall, very beautiful. It only costed 1.3 billion rand, but they tell us that Beitbridge border post rakasvitsa.